Ndimambo hapana apa kujeko kuziva kuti mambo ndiani ndimambo naika kangoma kekwedu yapera vazhakata vaenda taapa inonzi iyo social circles where we look at everything social media, where we celebrate people who trend on social media, tichiona kuti ndivanani vanomboita nezvei handitika right. Tinomufaro wamandiriri zuva ranhasi. So if you don't follow Mambo Ndimambo, join over 200 if not 300,000 followers on Facebook as well as on TikTok, and you need to follow everything about Mambo Ndimambo because content yavo inotrenda kwete zvishomanaka. So nhasi tichiona kuti Mambo Ndimambo ndiani, vanomboita nezvei. Munosaona vari kune mamwe maradio station, nhasi vari pano for the first time on social circles on Power FM, right? So MC Bafadhi in the studio with Mambo Ndimambo. Mambo Ndimambo, how are you? I'm good, and you? Welcome to Gamchira Power FM. Aiwa, tostenda. Hanzi Mambo Ndimambo nyango yakafa nyango asati amuka. Azvichinje. Mambo Ndimambo. Ndimavaimbirwa song here naSekalasi. Nice. Hanzi ndinakaimbirwa song naSekalasi. So Mambo Ndimambo, kuna mkuru wamazuva, kuna mkuru wenguva, kuna mkuru wechi, handitika George Ben anokuti industry ndeipi. Nhasi tine mukuru wemafoni. So his fame goes beyond selling mobile phones, different types of mobile phones. Aditika his reputation inozikamwa on social media. So tina Mambo Ndimambo nhasi muno mu studio. Mambo Ndimambo, you know why ndiri kuramba nzoro that tina Mambo Ndimambo? Because vazhinji havasi kuziva kuti tinani. All right, so can you tell us kuzikama kunzi Mambo Ndimambo chete, handitika kuna Mambo Ndimambo, but imimi you need to help us nhasi. Mambo Ndimambo ndiani maybe in real life? Makazvarirwa kupi? Muno representa ghetto ripi kana kuti residence ipi, handitika mukakurira kupi? Tell us a brief history of you. Mambo Ndimambo ndi college wedera. Okay. Ndakazvarwa kumfakusi. Mfumbi baba. Mfumbi. Tikakurira kumfakusi. Wow. Tikadzidza kumfakusi. Ipi yacho mfakusi? Kunonzi kuCherima. All right. KuCherima kuzvigure. Kuzvigure. Nandori wachigure. Kwasamuriyo. Mende wachigure. Tozvivanza. Wow. Mai wachigure. Zvinofamba sei kana muri chigure? Tachange tozvemusikanzwa tichiri vana tichingoterawo apa tapedza tazongopindawo apa zvainakidza nanhasi. Aiwa, zvimageto yuti ati vanhu. Saka mwana tombopinda mugiya racho here cherezi. Izvo zvachapinda. Ko makaregerei? Makasirei kuita zvigure? Womotozvisponsor? Wow. Okay. I didn't know that. Did you know that? So if you have got a question today, Nas izvezvi pano, just come through 0712831172 utaure naMambo Ndimambo, ubvunze kuti Mambo Ndimambo muri sei, do you have a question? Hanzi Mambo Ndimambo ndiri kuda Z-Fold izvezvi. Mabrr from Obulawayo is tuned in. Hanzi ndiri kuda Z-Fold like now. Tikati aiwa, don't worry, Mambo Ndimambo is in the house. Nas you sort all of you. Aditika kune vanhu vanotengesa mafoni avo and stuff, vanoita zvavanoita vachitengesa zvimwe zvavanotengesa, vamwe vachibigwavo, vamwe vatengeserwa zvefeki, vamwe vachitambudzika. Aditika but tiri kuti isusu chibaba chiri panapa goes beyond selling mafoni naika. All right, so makatanga rini as an entrepreneur kuita zvekutengesa mafoni? 2019. Wow. Tiri gore ndere chi7. Mazvinzwira. And makatangira kupi? Kumfakusi. Ndotengesa tatosanga ne2 mafoni. Ko chakazoita kuti mutrende naichi baba. Chakazoita kuti mutrende imimi kusvika your career yava something for concern, zvekuti munhu wese akutaura nezvenyu as content, like going beyond kutengesa mafoni as content. Chi inini handiri munhu ari intelligent, ndoita zvinhu zvakasiyana nevamwe. Mukaona
even pamafoni papapo ndini ndakatointroduce mashop mazhinji anga asingatomboziva nezvekunzi kunoitwa swap and top. Okay, inini ndabva ndazviintroduce. so muri kuti dhiri reswap and top rakatanga nemi? Okay, raingoperera mustreet but mashop ndinabva ndati ndaintroduce shop kutaura ndikati this shop yakuchitanga anonzi maswap and top. Saka nyange une foni yakatsemuka, nyange une foni yakushungurudza, unouya tokupa boxed, tokupa new one. wow. So tiri kuti isusu for the first time kuti kunzi kutori neshop yekuti unogona kuti seti zvatoona mumamovie nekune dzimwe nyika kuti unogona kutoenda nefoni yako wono upgrade. Kwakusina shop inodaro, you started it in Harare in Zimbabwe. Wow, that's mambo ndi mambo for you. Hanzi mambo ndi mambo, one munhu wandoziva anotengesa pixel. Ko Queen vari ipi? Ndinonzi Maishalo from Buddhas, Budiriro 1. Hanzi Queen vari kupi? Queen havari kumba. Queen hanzi vari kumba. Queen havana kuuya nhasi andidika kwangu ya mambo chete anditi right. Ko saka zita rokunzi mambo rikudainzwa muchinzi mambo vanhu vakakutumidzai here kana kuti makatozvigadza makaita zvokukodzikuita sei corona yeumambo yakabuda sei? Ndakazvarwa ndakatogadzwa kare. Okay, because inini ndoera ngara saka mutupo wangu unonzi wamambo. Wamambo. Saka ndinoona mambo saka ndakazvarwa nditori mambo kudhara. Chirasha chikandamina mazvingo agove vazimuto ndokweduka ukoko. Alright, saka isusu tiri kuti umambo hwakabva pakuti wamambo vaira nungu aiwa takuonai mambo zvokwadi ndi mambo mazvihwira kwakabva zita renyika ukoko ndo mambo vatiri kutaura nezvavo adidika right. Saka tiri kuti isusu imimi tingakusai muklasi yema-content creators here, looking at people vachitaura nezvenyu on social media basically. Vamwe vanogadzira zvimamimu zviya vamwe ndovana vachitevera dzenyu dzepersonal life kuti hadzi baba vazodai nakwini zvikazodii. Tingakuti muri content creator here besides you being an entrepreneur? Ndiri zvese. Chagaisaiti mambo. Alright, ndiri content creator, ndiri entrepreneur. Alright, mukwana kwese mazvihwira all the ways from mambo. Then tiri kuti mambo imimi pasocial media vanhu vanotaura zvavanoda anditika vanhu vanotaura zvimwe zviri negative, zvimwe zvinotobaya mwoyo chakonyatsoona kuti yatova personal unoda cha sei. Imimi munomanager sei negativity? inini ndozvinhu zvandotoda manje. Because handingangoti ndikangoita chinhu kana ndikaposta chinhu ndingotarisa zvinhu zvakanaka chete. Ndikatarisa zvinhu zvakashata zvezvitotipa simba. Ndikatarisa pane inini unoziva kuti inini ndiri munhu anobata mari everyday. Inini ndakatozara mari but ndakazoshamisika mumwe munhu akutaura chiranzi hakuna mambo vanofamba nebenzi ya1998 ofiti zvezvoda kudena zvezve ofiti benzi yacho ingatoti benzi nyama. Ndikangotora iti inini makomenzi enyu aya anondipa simba. Mangwana acho ndakafuma ndakanotenga nyama yeBM. Makazotenga BMW nyama ndikati gara pachitaura futi. Saka kwamuri imimi negativity i-constructive criticism. Okay, vanotokusimbisa asambokeche amukechi handitoseka senge nakwini tikatoona mamacomments andikachitoti tichitoputika nekuseka zvedu choti asi izvi uyo anenge ataura sure but rega ndidai apa rega ndidai. Takaonawo macritics aitaurwa mazuva ekutanga ndapfeka crown macrown mamwe egold vanhu vatakataura kuti anopfeka crown yeplastic defake chichi tikadaiwa bo hazvinetsi. Kunigeria kune makings tikahodho zvinhu zvekunigeria ndikuona mutori nacho chemadzimambo icho tikati aiwa ngavachitaura futi vakataura futi kuti yakupfeka yejira takuchitenga gold chaio original gold
Maane goridhe chaiyo. Wow. Wow. That's Mambo Ndi Mambo right here on Power FM Social Circles. Nasi Mambo vari muno mu studio. If you want to talk to Mambo, send a message or ask something about him on 0712831172. Anzi mwana wegeto rangu uyu zvekutodaro ndinonzi peshikashiri pamufombi. Mufombi massive iri panapa iri kunakirwa nemi Mambo. Yeah, all right. We also have someone here saying Mambo Ndi Mambo mukuru wema minutes chibaba chacho ka hanzi ndipewo chero Samsung zvayo mukaona ndiri kushandisa monzwa tsitsimi. All right, so Mambo ndo pavari kuti aiwa munouya shop no matter how small it is mozo So the other thing why we have invited you, imimi you are a young person, and zvamuri kutoita zvine positive impact in society. Vanhu vari kutodzidza. Kune a young person izvo zvari kuti nditori kumufombi, vamwe vakutoita zvemadrugs because vakaona kuti life haishandi. But imimi muri kuinspire a young person nhasi uno nekutoti it's possible kuti unogona kutotengesa phone ugototrenda ugotoita mbiri zvokuti munhu wese ananga kuti ina handina kumwe kwandoenda kutozovakadzimba. Saka imimi muri munhu wekutoti mune mucho influence. So thank you so much for that, because vafana vari kutodzidza, especially Power FM. It's dedicated to young people kuva influencer kuti vange varichita zvinhu chaizvo zvinovaka upenyu hwavo in Zimbabwe. So one more time, thank you so much for that. All right, so that's it right here on Power FM. My name is MC Bafanzi. Tina Mambo Ndi Mambo, and you'll be coming back Power FM. But here is music from Japraiser. Kana mchimanya mambo zosara seiko ndachiridzira hanzi naMambo Ndi Mambo. Kana uchizviti unopisa iwewe, ini ndine benzi ya 98 ndakatozotenga BM kuiwewe wacho ne wazosara sei? Also, we've got Mambo Ndi Mambo in the studio, and also talking about what's trending on social media right now. Mukuru wemazuva, mukuru wemafoni nhasi tinawo panaka, as well as say week now nhasi vazongomuka vakati aiwazvo I'll give you 1 million Prophet Makandiwa, because Prophet Makandiwa last Sunday vaitrenda nenyaya yekuti vaiti aiwa inda kugamuchira zvipo. Say week now chipo chamakambopromisa chacha kana muchiri makasunuka uyai nacho tikuropafadzei. Saka nhasi vati aiwa whatever that has been said. Imi muri munhu waMwari, subscribe to the anointing. We am tore meter, as well as mota yakanaka zvokwadi zvamazviro kwazvo, Rolls Royce as well yakambanaka kuti mbichana vaitigwa zvakanaka naika. Frets wabva azongomukawo nhasi akangotiwo nhasi ndaona polygamist, kana ndimiwo polygamist yacho akutaura zvana Ferdinand nanacho haya video riro kanzi nariona zvokwadi zvakaoma. Anyway, back to our story. I've got Mambo Ndi Mambo in the studio. Ndachitaura naMambo Ndi Mambo off air. Hanzi naMambo, kana ndikakubvunzai mukapindura ndikafara if he is satisfied nemubvunzo vanogona ngokupawo something. Andika mafoni ari kupuwa vanhu Mambo ishoka handisi kunyepa munogona ngowapa something mapixel akazara handogona ngokupa pixel naMambo. Saka tikuisei here kana kuti tinofanira kutokuisai mugroup rembinga imini muri mbinga zvekutodaro zvekuti vanhu vanogona kutobroka kana vakada kukutedzera chete anobroka kuenda kumucha straight. Why ndabvunza kudaro? Because I've seen you giving you vanhu phone, ndakakona muchipa vanhu mafoni and stuff, kutonyora chako kuti ningi uya kushop utore phone and stuff.
so zvitori legit, you give phones. vamwe vasitori muharare munomu Sepixel yamandigira. You do that to people. inini ndozvandoita Guys, inini pixel yangu yauya andiriga, my pixel is there andiriga, I'm going to do a video ndichitoivhura yangu andiriga, kwete yokufungidzirwa, kwete yecontent, yangu andika, I'm going to do a video after the show ndigokuratidza yekuti aiwa namambo ndimambo zveshua shua chakatoherereka andiriga. Saka imimi naye mambo muruda kubvunza kuti chiimi tivapindure kuti kudiva vanhu ava vagozouya kuyopotora mafoni. aiwa tumubvunzo twakapusa-pusa Tumubvunzo twakapusa. Okay, let's go. vagadzirira So you'll be bringing your answers to 0712-831172 per WhatsApp, studio WhatsApp number ya Power FM. If you get the answers correctly, kwai ngavawisise isu vekure aiwa mambofoera mubvunzo here dai. Imi mbopindurai mubvunzo first adiriga, kana papindura mubvunzo tozoona kuti magona here kana kuti adiriga. All right, so I'm sure they are ready. Typing yes aya ari kuuya. All right, let's go. bvunzo yekutanga angakwanise kuziva kuti foni yandakapa Freeman inonzi chii? Wow. Okay. Foni yakapiwa Freeman, first question inonzi chii? Right. Mambo munhu ari kuwina foni agona maquestions ese here kana kuti tiri kuti tikabvunza first question winner totomuannounce toenda panext question? Ndikubvunza 3 mungafanira kugona ese, munhu akagona 3 questions. So first question, foni yakapiwa Freeman inonzi chii? All right. Number 2 address yekushop. Address yekushop. Shop yavaviri varikakupi. Okay. Number 3, third question. Third question kuti Google Pixel yekupedzisira inonzi chii? What's the name of the latest Google Pixel phone? All right. So first question, phone yandakapa Freeman inonzi chii? Anditika then number 2, address yekushop kwamambo ndimambo unoiziva here panhambani kana kuti pakona chii nachii? Anditika. Then last question, latest phone yeGoogle Pixel inonzi chii? Itsanangurei. Those are the 3 questions. Agona dzese ari kuuya kuzotora phone. As simple as that. Okay, mazviwira. That's mambo ndimambo. Amai. Maanza ari kuuya. All right, saka mambo tichatozoti apa pakatenda totozombonyatsotsvaga maanza titsvaga agona the 3 questions in a row agona dzese naika. Congratulations to whoever acha participate. All right, thank you so much. Mambo ndimambo hanzi inini ndiri mbinga zveipapo kana ukandevedzera unobroka mazviwira. Power FM, it is 22 minutes past the hour of 22 minutes past to 5 and we'll be shutting down social circles on at 5 o'clock. And in the studio today, Ndina, the boss himself, Mambo ndi Mambo, murume wa queen ndi queen, iyo ekane. All right, Mambo ndi Mambo. On social media pakambotrenda nyaya yekuti hanzi pakati an exchange of words na queen ndi queen, vamwe tikatomboona ruma yekutoti hanzi Mambo ndi Mambo vatosiyana na queen here chichichichichi. What do you want to say about that? Haina queen atipita kasiyana. Inenge iri content. Content. All right. So mazviwira kwai kusawirirana mukaona tichigba on social media na queen ndi queen kuchinjana mashoko and stuff, it's strictly content, nothing personal. Hapana ukecha ma feelings? Hapana. Okay. Mazviwira kwai no feelings attached. Hapana kutowirirana chaiko. All right. We'll be coming back after the break again. Music ya murikuwa ndea Tami Moyo from the background featuring Maki Mugwazi. All right, so we'll be coming back just right after the break. Pan up after few messages.
from the man himself Freeman paimwe yemibvunzo pabvunzwa kuti Freeman ndakamupa foni inonzi chii naMambo Ndimambo in the studio right here on Social Circles pano paPower FM anditika right Mambo Ndimambo imimi besides kutengesa mafoni anditika mune zvimwe zvipo here because imimi you are a social media person you are a content person you are an if ndingati chiko artist or something tell us. Nditori artist tori musician. Nditori musician. Okay. Munozikama kuti Mambo Ndimambo ere rine rimwe zita? Watonzi Ja Victory. Ja Victory. Okay, mune song yamakatomboita? Ndatomboimba song na baba Harare. Musadaro. Inonzi chii? Inonzi wakandibaya. Kana kuti yekedero. Imimi kaini. Murikutaura chokwadi here. Sure. Musadaro. So, imimi Ja Victory ndimi? Nditori nerimwe zita? Baba stale shop kunze Victory Mobile. Oh, Victory Mobile. Okay. Ndiyo yandiri kuridza? Ndiyo. Okay. All right. So it's going to be playing in the background. Ndo iri kurira. Ja Victory vari munomo. Besides being a Mambo Ndimambo. Timbonzwa pisi yacho. Data idea inonetsa. That's the song muri kunzwa iri kurira ku background andirika vanonzi Ja Victory Mambo Ndimambo vasati vakuita zvekutengesa mafoni andirika vasati vakupfeka chinigeria alright so saka nanhasi mukanzi muzopefa masongi memutonzi Ja Victory here vatita kuti Mambo Ndimambo vari kuti Mambo Ndimambo. Alright, okay. So mubvunzo wangu mumwe tisati tadzokera kundohwinisa vanhu Mambo Ndimambo ndokuti imimi mungada kutora mashoko api kuyanga person ari kupererwa izvezvi ava into drugs vanasikana vari kuzvitambisa and stuff imimi muri munhu ari influential zvamungada kukurudzira vana vechidiki? Zvandingakurudzire vana vadiki kana vachiri kukura aiwa ngavasiyane nemadrugs. Ungatarisa inini vanhu vazhinji vanogona kuzviramba. Inini ndakakurira mufakosi nofana ndataura ndatirimbori chiguri ende mufakosi kundirwa zvese zvese but handirambe ndambobata kana doro. Amumwe doro? Handimo. Wow. Kana fodya kana any drug handisandambobata. Mude ndakazvibata tikatarisa vamwe vedu vatotamba navo izvezvi nepavari unonzwa tsitsi but inini nekuda kwekuti ndasingaite zvemadrugs isingaende kwaina mhepo ndoendawo but tese pandiri nhasi. Okay. Mazviwira vapana kwanzi hazvishande siyanai nazvo munenge muchitambisa nguva yenyu. That's a music that's a message from Ja Victory right. Kuma questions tiri kupika munhu 1 anenge agona zvese in detail. Vamwe vari kugona, vamwewo ndo vari kungoenda paFacebook vondogoogla vobva vaona address iripo kana location then vamwe ndo vari kugooglawa zvimwe zviri kuresveka zvimwe zviri kunzvenga zvimwe zviri kuita sei handitika but there is only one winner Mambo ndizvo ka? Are we picking one winner kana two or three? One winner. Alright, agona zvese. Akana 2 because ndimvure mfuku kumafoni aperi. Woyo mazviwira kubva kumbinga yemafoni. Alright, saka tiri kuti isusu imimi Mambo muchatipa maanswer zviri accurate sekutarisira kwamanga muchiita. Then anenge adaro iyeye anenge aanswer sekutarisira kwamuri kuita sekutsanangura kwamuchaita imimi ndiye umwe wevaviri vari kuwana mushatinga yemapixel mafoni manyama. Okay, all right. Saka first question maybe pamwe ngosinonyatsowa. First question kwabvunzwa iko kuti foni yandakapa Freeman wataridza inonzi chii? Question ndoyo ndeyokutanga kuti ndakapa Freeman foni inonzi chii. Chechi2 question yechi2 handitika kwabvunzwa iko naMambo Ndimambo kuti
ndinombowanika pashopu ipi yacho handitika, then ndobva pazobvunzwa kuti latest Google Pixel phone zita rayo model yayo inonzi chii handitika, right? So mambo, first question yenyu imimi, answer yamamutasira inoti chii imimi, phone yamakapa Freeman inonzi chii, vari kuparticipate after this, it means maanswers enyu anenge asiri valid handitika. All right, so cut off Takata handitika, right? 1650 Takata, hapasina question, hapasina answer yekutasirwa question. Phone yamakapa Freeman inonzi Google Pixel 9 Pro Fold. Google Pixel 9 Pro Fold handitika. All right, question number 2, address yenyu yepamunowanikwa. Kuna bank and Chinoi panikismo shop number U28. Shop number U28. All right. Then last question, latest model inonzi chii? Irikubuda musi wa 12 August. Irikubuda musi wa 12 August. Inonzi Google Pixel 11 Pro XL. Kurati vese vanga vachi 11 series vakonewa here? 11 series inenge kubadanza ese. Okay, imam chida one specific one. Alright, atomboti tomboisa baba 11 series vacho. Okay. Because iri part of 11. All right, so iwewe kana uchifunga kuti wagona handitika, raise your hand, tumirai kaoko tione pa 0712831172, tumirai kaoko kaoko kanoti here present ini ndiri panapa handika 0712831172. Kana uchiziya uchibelieve iwewe kuti you have done justice kuma questions amambo ndimambo, hanzi ini ndiri mati muri mufuku, mvura yemufuku aipwi nhasi ngangofuma nditi nhasi da kublessa vanhu 20. mangwana munomuka on your feet andomuka towanda ambroki handibroki. all right, utori blessing yamwari ndiri blessing yamwari hapana handibroki. all right, so raise your head kana if you think you have given the correct answers andika, raise your head ipapapa tichi, and we'll be back just right after Ngaibaki andika Freeman featuring Aleke Macheso. Timbo Jaiva muno studio tinorambidzwa nani? Inini na mambo ndimambo tikuya kuchikuva kuzojaiva. The video shall be posted, don't worry. All right, so I'm Mutambere. Tiri kutorwa neGoogle Pixel. Ndikuwe futi uchiti Pixel yakadhakwa iwewe. Munobirwa mukazvirega. Endai kwamambo ndimambo. Makanotenga mafoni ese amuri kuda handirika. Uya nekambudzi kako tikuchinjire tikupe foni svino, foni nyama handirika. Wakaenda kugaufa meno zvako. Heavy. Zoperera kuno. Ndopa zoperera panapa. Takaenda.